Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions. Pane vamwe vahanzvadzi vedu avo vari kuti Evo, she is a small house and she is okay with that kuva a small house. Zvakangooma. Regai ndiverenge nyaya yavo. Hanzi brother Nashi, ndapota itai anonymous. Zita rangu ndinonzi Ruvimbo, not my real name. Ndainge ndimbori small house yaMike ndiye munhu akagona kundidzikamisa pavarume vose avo vandainge ndakambodanana navo before, even though ndainge ndichidanana nembinga, but Mike akagona kundibvisa mbawa akandigadzika pasi zvekuti ndainge ndava kungomirira iye. Kunyange zvake Mike akazoshaika, nanhasi uno handisati ndakwanisa kuwanawo mbinga inenge isina mukadzi, saka I'm still a small house, but iko zvinozvi ndadzikama as to compared to what I used to be before. Mike uyu, he was a mechanic, aigadzira mazimotikari iwawawa anodhura maRolls Royce, maFerrari, and ainge achitodaidzwa nembinga dzakasiyana siyana. From DRC aitomboenda ikoko achinogadzira motikari dzinodhura, and ainge achigadzira motikari dzembinga. Mike akazoshaika mainge muri muna 2023 vachiti ainge aine problem nemwoyo wake, akaita heart failure, asi asati afa ainge ava kugara achivhunduka. Ainge achiteverwa nemweya wekumwe kumba kweimwe mbinga, uko kwaainge akaenda. Mweya iwoyo waigara uchingomutevera. Pane pandakazogadzirisa imwe foni yake yainge yakafa, ndokubva ndachizoona mamwe mavoice notes awo aakarekodha muna 2022. Muvoice note iyoyo Mike ainge achitaura achiudza imwe friend yake about me, about his wife and about his kids, because naMike takazoita mwana umwe chete. Ainge achitya zvisingaiti kutaura kwose kwaainge achiita nefriend yake. Pavoice note ipapo akataura achiti ainge akadaidzwa kuHarare from Joburg, then ndokubva achizoenda kune umwe musha. Ndisingadi hangu kutaura kuti musha wacho uripi nekuti zvemazita ina handifariri kutaura mazita evanhu, saka aenda kumusha weimwe mbinga. Hanzi akadaidzwa around 3 am muna 2020. Hanzi haana kungosevhisa motikari chete, ane chivanhu chaakazoitiswa pane imwe motikari. Motikari ndo yandichakuudzai kuti motikari iyoyo yainge iri mhando yipi. Hanzi mugaraji mainge muine Rolls Royce Ghost kune vanenge vachiiziva. Saka hanzi Rolls Royce iyi chivanhu chaitwa pairi, hanzi yainge yabviswa mavhiri ose, yainge yakagadzikwa pamusoro pematombo awo ainge achifanira kuti ange achizogadzira tombstone. Ndo chivanhu chimwe chaakaona icho chainge chichiitika. Mike akaenderera mberi achiti boss, mbinga yake yakati Mike vhura bonnet. Hanzi akavhura akaona kuti mukati mainge makagadzikwa dish iri kadish ikakwa. Hanzi kainge kaine ropa mukati, uye zvekare painge paine kamwe kadish kainge kaine mvura yainhuhwa, hanzi kuita sekunge yainge yabva mukugezeswa chitunha. Hanzi vakabva vachizopiwa chibhodhoro icho chainge chiine oil yainge yakatsvuka kuti piriviri kuti vange vachidira mvura imomo. Saka pavakadira oil mumvura, hanzi vakatotanga kutonzwa sound yainge ichibuda mumotikari, ichiita sekunge mainge muine munhu ainge arimo, asi munhu uyu hanzi aishinyira kuita kunge nyoka, kuita kunge munhu ari kufemereka. Akaenderera mberi achiti paainge achitya, hanzi mukuru uya akaseka akati, uku ndiko kusimbisa pfuma yangu, kana uchida ndinokwanisa kukujoinisa, inini nguva yangu yava padhuze, yava kuda kuswedera. Brother Nashi, Mike akashaika muna 2023. Moyo wake wainge uchinzi wainge uine problem. Iko zvinozvo mukoma Nashi tava muna 2026. Ininowa se ainge ambori mudzimai, even though ndainge ndiri small house yake,
nditori nezvimwe zvinhu zvandinoona zvekuti ndiri kutoda kutombonogara pasi naamai guru ndinge ndichitaura navo, because iye Mike achitanga kurwara ainge achitoona chipoko chembinga iyoyo. Chinondityisa panyaya yacho, pandakamudzinga kumba ndainge ndichitofungidzira kuti maybe Mike iye ava kurwara. Zvinotyisa mukomanashi, zvinotyisa ndezvizvi. Aiti kana akauya kumba kwangu, matambiro ainge oita nemwana, aikwanisa kusimudza mwana obva anotora banga obva ati aha, aka ndinokwanisa kukabaya, aka isacrifice yangu, obva atanga kuseka zvisingaite. Ainge ava neimwe ring iyo yandaigara ndichimubvunza kuti wedding ring yako wakaisepi, because ainge akabvisa wedding ring. Ainge ava neimwe ring yainge ine, handizivi kuti idiamond kana kuti emerald, rainge riri repurple. Ring iyoyo iring inowanzo kupfekwa nemapastors ekunigeria, ndiyo yaainge ava kupfeka mazuva iwawo paainge ava kurwara, but ainge achiri kugona kufamba zvake. Saka ndakazoti iyi Mike, inini kumba kwangu ndava kutya kuti unokwanisa kuzondiuraya inini nemwana. Plus pane umwe musi wandakati ndichigeza, Mike pandakabuda mubathroom ndakaona kuti Mike ainge azvibaya chigunwe chake, azvibaya kudaro chakatanga kubuda ropa rakawanda, akadrowa star kumadziro. It was so scary mukomanashi. Ndakamubvunza kuti ko chii chauri kuita, akabva anditi inhau yecontract. Mufunge zvenyu mukoma, munhu angangokuti inhau yecontract apa achidrowa chinhu chinotyisa kudaro kumadziro. Akazoti ashayika, ndakazomuona Mike muzviroto zvangu ainge asina kupfeka kana anything, and ainge achifamba ari kumberi. Kumashure kwake kwainge kuine varume avo vainge vachimuperekedza, asi varume vose ava vainge vakapfeka mazidress ewhite kunge maNigerian, but kumberi kwavainge vachienda kwainge kuine vanhu vainge vachiridza mmere vachiratidza ivo kuti vainge vachirwadziwa. Ndodzimwe hope idzodzo dzandakarota. Ndakamboedza kuti ndige ndichitaura navatete, but you know kuti munhu kana uri small house, kunyange uine zvaunenge uchiziva, hazviite kuti ungosvikira vanhu vanenge vagara vakatokuvenga, because I was already hated by Mike's sisters. Saka ipapo paainge achiita zvese izvozvo zvekudrowa mastars kumadziro, achitaura nezvemacontract, achishandisa ropa rake, achimbobata mwana wangu achiti aka ndinokauraya ndikakaita sacrifice yangu. Apa futi achiti ainge achiona chipoko cheimwe mbinga iyo yainge yakabva mukushayika, uyo ainge akabva mukugadzirira motikari yake. It was so scary for me. I don't think that I'll ever be scared like that in my entire life. Foni iyoyo mukomana chimumba ndichiri nayo, but dzimwe nguva inomboita on, dzimwe nguva inomboita off. Pane pandakangotsamwa, ndatsamwiswa nemwana, ndandizive kuti mwana ainge anditadzira chii, zvekuti ndakanzwa hasha. Ndainge ndakagara pasi, I nearly killed my child mukomanashi. Ndakagara pasi kudaro, ndakangomutarisa ndikanzwa ndichimuvenga. Ainge achiscreama, ndikada kumutema nefoni. Ndamutema nefoni iya mukomanashi yainge iri yababa vake, ndakamupotsa akanzvenga. Foni yakanorova sliding door, asi harina kutsemuka. Kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi inomboita on, inomboita off. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mbinga yavo Mike ainge achiona zvipoko mushure mekunge agadzira imwe motikari, asi hanzi motikari iyi yainge iri pamusoro pematombo. Hanzi ainge achifanira kuti ange achizogadziriswa tombstone. Strange things indeed they do happen in this world. Kokuzozvicheka naimi munhu achitanga kudrowa mastars kumadziro. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu
iko zvinozvi ndiri kumusha kwazvimba. Mukomana Shi, ndiri kubuda zvisasa muviri wangu wose. Dambudziko iri rakatanga apo pandainge ndiri kuSouth Africa. Handizivi kana ndikapona rino gore ra2026 ndichachinjawo madates. Mukomana Shi, zita rangu muchanditi Tariro, a woman that is aged 23 years old. Mukoma, ndine mwana wangu umwe chete. Ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvake mwana uyu, moyo wangu unotanga kurwadza, because kutaura kudai I was left with no choice. Ndokubva ndangomudzosera kuna baba vake apa he is married. Handitozivi kuti mwana uyu akagara zvakanaka here kana kuti kwete, but nekuda kwekuti inini amai vangu vakashaika apo pandainge ndichiri mwana mudiki. As for my father, I don't even know where my father is. Saka kuti ndinge ndichigara zvikare pamusha pagogo vangu ava vainge vambori mukadzi wasekuru vakazorambana. Saka kutondichengeta kwavari kuita pamusha pavo, Mukoma, ndinototi inyasha dzaMwari, even though vari vanhu vane mari, but kuti ndinge ndichizovapa mutoro wekuti ndinozogara zvekare nemwana wangu zvinenge zvotinetsei. Mukomana Shi, ininiwo pandakaenda kuSouth Africa ndo pandakatanga kudanana neimwe mbinga, but mukadzi wembinga iyeye ndiye akakumbira kuti ndige ndichifambidzana nemurume wake. Ndainge ndichishanda pane imwe boutique iyi ndichangoitiwo The Velvet Room, yainge ichiwanikwa muJoburg. Saka varidzi vacho vainge vari vanhu vane mari, baba naamai G, ende vainge vachitozivikanwa, nanhasi vanozivikanwa kuchechi kwavanonamata. But vanhu ava, Mukomana Shi, ivo vakaromba, vakandipa contract yekuti ndaifanira kuti ndige ndichizoshanda muboutique nemamwe maSouth African maviri. Kana ndikaonawo mapurisa, then I go at the back of the shop, because ndainge ndisina work permit. Basa rangu, Mukoma, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizova their social media manager. Ndaifanira kuti ndige ndichizopfeka hembe dzavo dzose dzainge dziri muboutique mavo, ndoposta paInstagram nepaTikTok pavo. Ende chainge chichindinakidza ndechekuti ndainge ndichipiwa hembe idzi mahara, asi ndainge ndakapiwa only one rule inotyisa. Vainge vakati kwandiri, Tariro, hembe idzi usambofa wakadziwacha. Kana ukadzipfeka, wapedza kudzipfeka, unofanira kuti unge uchizodzidzosa, then tobva tachizoenda nadzo kulaundry. Saka vaidziendesa kudry cleaning. Nekuda kwekuti ndaingoti hembe idzi dzinodhura, ndaiti kana ndikadzipfeka kuchechi ndobva ndatodzipeta ndodziisa paside with care, ndobva ndanovapa ivo amai G vachiti vari kuenda nadzo kudry cleaner. Brother Nashi, pandakangotanga kupfeka hembe idzodzo, ganda rangu rakabva rachinja. Even though ndiri munhu mutema, but ndakabva ndatochinja ndikatoita yellow bone. Ndainge ndava neglow zvekuti vanhu vaitobvunza. Maviews angu paTikTok akakwira kubva pa2000 kuenda pa500,000 mamwe mavideos avo ainge aripo papage ravo reTikTok mukati memwedzi miviri. No marketing, no what. Ende mbinga dzemuJoburg dzakatanga kundisendera maDM. Mukomana Shi, ndakaenda 5 times nembinga dzakasiyana kuma-private islands, kuma-vacation nema-private jet. Asi mushure mekanguva kapfupi ndakatanga kunzwa sekunge ndainge ndonanairwa. Chakatanga kuitika kwandiri ndechekuti ndainge ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichirara ndakapfeka, ringava riri night dress or anything. Ndaiti kana ndazobvisa hembe dzangu ndipo pandaikwanisa kurara, asi kana ndakapfeka hembe ndinenge ndisingakwanisi kutorara zvachose. Ndakatanga kurota baba G vachiuya kwandiri vachizorara neni. Ndaiti kana ndikamuka ndaitoona kutoti ndinenge ndiri munhu anenge achiratidza kuti abva mukurara nemunhurume. Saka one day ndakati pandainge ndiriko kuboutique, maSouth African vainge vari paoff, Mukomana Shi, amai G ndipo pavakabva vachizoti kwandiri, hope dzose dzaunorota Tariro ndedzichokwadi. Vakandiudza kuti ivo sezvo she was a business woman, vainge vasina nguva yekuti vanokwanisa kuti vange
vachizoita bonde nemurume wavo, vakati vainge vasarudza inini kuti ndige ndichizova munhu anopota achirara nemurume wavo. Ndakabvuma nekuda kwemari. Kubva zvandakarara nemurume wavo ndopandakatanga kubuda zvisasa. Pandakabuda chisasa chekutanga ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda dzainge dziri mhezi. Ndikati mhezi, shuwa ndingabuda mhezi ndakura kudai. So mukomanachi ndakabuda zvisasa pakati pezvigunwe zvangu zvemumaoko. Vakabva vachizondiendesa kuna dermatologist. Ndikabvunzwa kuti handina kumbogara ndakaita skin bleaching here. Handina kumbogara ndakaita skin bleaching inini mukoma. Ndakapiwa treatment, but treatment yandakapiwa, it was as if I was worsening the situation. Zvisasa zviya zvainge zvakabuda mukati mezvigunwe zvakatanga kubuda kumusana kwangu. Ndakangonzwa kungovaviwa. Ndaiti kana ndikakwenya pandinenge ndichinzwa kuvaviwa paibva patongo nyarara, then ndobva ndatanga kunzwa zvekare pamwe pava kuvava kusvika musana wangu wose wava kupisa. Mukomanachi ndakaita zvekuzoshandisa selfie, ndikabva ndachizozvitora mapictures kumusana kwangu ndakabata selfie stand kunotarisa kudai wanikwe kuti kumusana kwangu kwainge kwakaita red, uye zvekare ndichiita sekunge munhu ane maringworms kumusana uku. Ndakachema ndikafonera madam boss vangu, asi vakadropa foni yangu. It was somewhere kuma 7 p.m. ipapo apo pandakavafonera, but ndainge ndatobva mukutaura navo paWhatsApp vachindibvunza kuti ndainge ndiripo here. Zvakandinetsa. Mangwana acho makuseni ndakamukira kuclinic. Ndichingonosvika pagedhi repaclinic tisati tapiwa zvimakadhi zviya zvinenge zviine manhamba, kwakasvika vanhu vedhudhula vakatanga kubvunza vanhu vainge vari muqueue kuti une passport here kana kuti chitupa. Tikatomiswa pasite. Saka vamwe vakazoti kutori nezvivheni zviri kuuya zvavafonera vanhu ava, kana musina mawork permit zvitori nani kuti munge muchishayika panzvimbo. Vakumisai muqueue kuti munge muchipiwa manhamba, but manhamba hamusi kuzomapiwa nekuda kwekuti munenge matotorwa nemapurisa nechekare. Ndakazobvako kuchipatara ndisina kana help yandainge ndapiwa. Ndakazongoendawo kufamasi ndikanopiwa imwe cream yandakazora. Mukomanachi zvisasa izvi zvakatanga kudzika kusvika kumakumbo kwangu. Iko zvinozvi ganda rangu kana makanditarisa ndinoita sekunge munhu anogara achingofunuka, especially kufesi kwangu kunenge kwakachena kuti mbu, not zvinovaraidza asi zvinotyisa. Ende ndigere pamba pevanhu, handizivi kuti kana ndikazomuka ndakafa vachaita sei neni, sezvo iniwo ndiri nherera. Please mukoma, kana muine muprofita wamunoziva ari kuno kwazvimba, munokwanisa kundipa mafoni numbers ake ndomboedzawo kutaura naye. Kashoma kamari kandainge ndiinako ndakachengeta. Zviri nani kuti ndinge ndichiita final sacrifice, because zvaizvezvi mukomana asvika handisi kuda kufa. Ndo munamato wangu wekuti Mwari dai maita kuti ndiregedze kufa, because kana ndikafa mwana wangu anozosara achichengetwa nani. I blame myself nekubvuma kudanana nembinga pandainge ndichishandako kubhotiki ikoko. Kana iri seTikTok vakabva vatochinja zita reTikTok, mavideos angu vakabva vamadelete. Last time I saw kuti vainge vava nomwe musikana munyowani uyo anoshanda kubhotiki kwavo, asi handina kuzokwanisa kuwana page racho futi zvekare, because they had blocked me. Vanhu ava vanotozivikanwa kuchechi, vatori nezvigaro kuchechi, and vatori nebhotiki muJoburg. But what I know is that vakaromba. Even though ndakamboenda kumavacation nembinga, but handina kudzoka ndichirwara. Ndakazongotanga kungorwara pandakangorara chete nababa G, ndo pandakabva ndatoona kutoti ndainge ndava kutorwara. Kana kuine vanogona go back to sender, please reach out to me ndinge ndichizotaura nemi, because ndikuda real help. Please ndapota. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
zvakangooma azvovedwe pakaipa. Anzi kubva zvandakangosangana navo boss G baba G ivavo, anzi ndakabva ndatotanga kutorwara kuita zvisasa zvavainge vachibuda. Mahwani, rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinonzi Simba uye zvekare ndiri makore 33 years ekuberekwa. Ndainge ndimbori bodyguard. Mind you, ndachinjawo makore angu so that it can never be linked back to me. Mukomana she ndainge ndiri bodyguard umwe mukadzi uyu iye she is a very big business woman but muSouth African. Mukadzi uyu akangozvipa task yekuti anobatsira maorphanage uye zvekare nekupa mascholarships kune vana vanotambudzika. Ndiri kunzwa kutya because ndakanzwa zvichinzi kune orphanage iyo yaakabva mukubatsira muZimbabwe. Ndainge ndiri bodyguard wake kwemakore akawanda ende ndaifamba nemotikari dzake. Kazhinji taifamba tiine convoy dzemotikari dzedu dzinenge dziri 4 neyake 1. Iye aiwanzo kuti tinge tichizofamba nemaRange Rover iye achidriver yake bulletproof Mercedes. Mukomanashe asi nerimwe gore mainge muri muna October ndakatanga kuona zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. Mushure mekunge ndatumwa kune imwe imba yavo, ndichachinja location, ndichati imba yavo iyi yainge iri kuUton, saka it was a big mansion but yainge ine underground basement. Saka imba iyi mukomanashi yainge yakatovharwa biometrics, fingerprint. Wainge usingakwanisi kuti unge uchipindamo unless kana iye akutendedza kuti unge uchipinda mumba make. Aigara munzvimbo yekuti unge uchipinda mugated community yacho iyoyo maitoshandisa mabiometrics, then pamba pake even the front door raingovhurika futi nefingerprint. Neumwe usiku ndakati ndiri kumba kwake, magetsi akadzima musuburb yose. Magetsi akati adzima, pakangoitika system security glitch, saka door rekubasement rakavhurika zvishoma. Brother Nashi ndakati ndichingotenderera zvangu ndichingocheka as a security because those days ndini ndainge ndichigara kukumba kwake. Saka ndakabva ndachizosvika mune imwe room iroro rainge rakazara maglass tanks. Kune maglass aya awo anoiswa vana vacheche kana kuri kunzi vanenge vazvarwa vari premature. What surprised me mukoma, pandakaona maglass iwawo, matank acho ainge ari 4 uye zvekare ainge asina vana mukati. Ndingangoti room iyoyo yaita sekunge it was a little maternity ward. Ndakashamisika kuti zvose zvandainge ndasangana nazvo zvainge vichireva kuti kudii. Mukomanashi ndakavhunduka ndikabudamo ndichitiza. Ndakatadza kuraramo mumba, ndakazotoita zvekutonopaka motikari papavement but ndiri kunze kwemansion. Saka ndakati ndakarara, ndopandakangoona munhu akapinda mumotikari, asi munhu uyu akapinda mumotikari ainge ari mutema-tema. Izvi zvakaitika ndiri kuhope, akabva angondibata. Paakandibata ndopandakabva ndachizoona ndadzokera zvekare mubasement muroom iya, ndikaona kuti mainge muine vakadzi 4 vainge varimo. Vakadzi vose ava mukomanashi ivo vaita sekunge vanopenga uye zvekare vainge vaine nhumbu. Ndopandakabva ndachizoona madam boss vangu vandainge ndichishandira. Madam boss mukomanashi vakange vaine madoctors nanurse 1 vakapindamo muimba imomo mubasement ndokubva vatanga kuzvarisa mapenzi aya. Vakanditarisa vakanyemwerera vakati, Simba, don't be scared because these are my babies and they belong to me and I am going to take their luck. Akatarisa vakadzi vaya vairatidza kuti ivo vainge vachipenga, ndokubva avabaya nebanga. Aifamba achiti akabaya nebanga uyo anenge apedza kuzvara ofamba onobaya zvekare umwe nebanga, achitaura iye achiti ndakakupai mari
ende matenda angu, because aita zvematenda akati my tenders will never fail, ende ndicharamba ndichingoita mari nekuti mandizvarira vana ava vandichashandisa lake ravo randichange ndichizoshandisa. Mukomana Shi, pandakati ndichinomuka ndakatoona kamwe kamhuka kainge kakagara pabonnet remotikari umwe mandainge ndiri, ndokubva kanyangarika kamhuka ikako. Handina kukwanisa kana kupindamo mumba imomo, saka ndakabva ndachizoti ivo madam vadzoka ndikavabvunza ndikati pane zvandakaona mubasement. Vakati pane zvawakaona mubasement, saka it means kuti ndinofanira kuti ndige ndichizokuratidza zvose. Vainge vava kutoda kutorara neni, but ndaitya boyfriend yavo because he was a gangster, ainge ari mukaradi. Ndikaramba. Vakandiudza kuti ivo vainge vava kuda kuti inini ndinge ndichizova murume wavo, but I was scared because one of her boyfriend ainge ari muSouth African ainge akaurawa negangster boyfriend yavo, saka ndakabva ndachizoramba. Ndakatanga kunotisa mamovements mamwe awo andainge ndisingambonotisi aiitika pamba ipapo. Vaigara vachiunza vakadzi mapenzi, vaiti kana vaunza vakadzi mapenzi vaitombogarapo pamba apa, asi mapenzi awa aitsvakwa neumwe mukomana uyo ainge ari driver wavo, aivadhiraivhira Mercedes yavo. Vaigara vari tek nguva dzose naTsepo. Tsepo ndiye aipiwa task yekumitisa mapenzi iwawo. Ndakamufeya mukomana Shi, ndokubva achizondiudza kuti iye aipiwa extra money on top of his salary kuti anga achirara nemapenzi kusvika mapenzi iwawo amamitisa. Benzi rinenge rava nepamuviri, hanzi vairitora robva ranogara kuPrazi. Vaizoti kana rava kuda kuzvara ndoparaizotorwa richibviswa kuPrazi uko kwavairigarisa, kuitira kuti zvisazozivikanwa kuti pane benzi rine pamuviri. Saka mapenzi awa aifanira kuti ange achimitiswa ari 4 at the same time. Saka vaibva vachizomabaya mainjection ekuti vose vainge vachizopinda mulabor panguva imwe chete. Asi Tsepo iye akati haazivi zvake kuti vana avo vacho vaizozvarwa nemapenzi vaizoshanda basa rekuita sei. But wapedza ndakarota mukoma, everything was just clear. Madam boss vangu ivavo vainge vachishandisa laki revana vaizvarwa nemapenzi. Ndiyo secret yangu mukomana Shi yandiinayo. KuSouth Africa ndakatobvako kuSouth Africa ndichita zvekutiza. Ndakatiza muSouth Africa mukomana Shi, ndikayambuka nekurwizi. Ndaitya kushandisa Beitbridge border, ndichitya kuti zvimwe kuda vaikwanisa kuzongotumira kana vanhu vozondibata ndiri mubhodha. Iko zvinozvo mukomana Shi, ininiwo ndinongoitawo zvekutongongwavha muno muZimbabwe. Vanhu veZimbabwe, chenjerai ava vanhu vanozviti maphilanthropist, nekuti unokwanisa kungoona munhu sekunge anobatsira vanhu, but iye aripo pakutoba malaki evana vanenge vachiri vadiki. Ende iye ainge aine dzimba dzakawanda muJoburg. Mukadzi uyu brother Nashi ndapota, cheyai nyaya ino, kana ndikafa zivai kuti ndinenge ndafa nekuda kwekuti ndaexposa nyaya iyi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndainge ndimbori bodyguard, hanzi ndainge ndiri bodyguard ndichigadha umwe mukadzi uyo anoita zvematenda muSouth Africa, uye zvekare vari kuti hanzi vainge vambori mupurisa muCID, ndokubva vachizoenda kuSouth Africa kunotsvakawo raramo. Ndopavakabva vachizotanga kuita zveubodyguard, then vakabva vachizotanga kugadha. Vanoti ivo vakatombogadha mapolitician muSouth Africa. Hanzi ndakaita zvekutiza muSouth Africa vari kumusha pari zvino. Hanzi zvinhu hazvisi kana kumbofamba, but hanzi ndiri kurarama ndo chakakosha. Strange things indeed they do
a pen in this world. Mapenzi hanzi aimitiswa nomwe anonzi Tsepo. Mapenzi iwawo ndiwo aizoshandiswa pamhiko dzacho idzodzo dzehurombwa. Akomanaka zvakangooma hazvo veduwe. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Kufamily kwedu ndini firstborn, ndiri murume uye zvekare ndine makore 49 years kuberekwa. Zita rangu muchanditi Tendai. Iyi inyaya yandakaudzwa nabamukuru vangu avo vainge vambori floor manager pane imwe depot yainge irimo muHarare. Makare kare nyika payainge ichiri yakanaka, but zvinhu pazvakatanga kuoma vanhu vainge vava kungoita yose yose kuti vange vachikwanisa kurarama. Saka ivo safloor manager vakabva vachizopiwa task. Nyaya yavakandiudza iyi mukoma yakandivhundutsa. Saka safloor manager vainge vari very close to the owner of that company. Saka takazotofamba tikaenda kune imwe n'anga kuChipinge uko kwavakanogadzirwa uye zvekare vakakumbira ruregerero kune vafi vose avo vane nyama dzavo idzo dzakange dzichitorwa pamitumbi yezvitunha ichizonosanganiswa nenyama mumabhuchari, because bhuchari iroro mukoma, it was a very big butchery muHarare, but nekuda kwecompetition, because the country was turning into informal, saka vanhu vazhinji vainge vava kusatenga mumashops, vainge vava kungotenga izvozvo zvainge zvichitengeswa nevanhu panze mumastreets. Saka izvi ndo zvainge zvava kukanganisa kuti vanhu vanenge vaine mabig shops ivo vainge vasingachakwanise kuita profit, because vainge vava kudyirwa profit yavo nevanhu avo vaita zvekutengesa vakagara panze. Saka bamukuru vanoti vakadaidzwa, hanzi mainge muri muna August gore racho iroro, ndinotya kana kuritaura gore racho mukoma, but zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichiri mukomana wechidiki. Saka vakabva vachizodaidzwa vakanzi vainge vachifanira kuzoita zvose izvo zvavainge vachazotumwa kuti vange vachizoita nemuridzi wekambani. Vakabva vachizobvuma. Ivo vanoti vakaudzwa kuti kwainge kuine umwe muridzi wemochwari ainge ari best friend yemurungu wavo, saka ainge achida kuti ange achizopota achivapa excess stock, zvichireva izvo kuti nyama dzezvitunha. But bamukuru vakati vainge vasati vazviziva kuti zvainge zviri zvitunha zvainge zvichitaurwa nezvazvo. Vaifungidzira kuti maybe dzenge dziri nyaya dzemacold storage, because hanzi shamwari yavo akati magetsi ari kunetsa aya, apa kuti ndinge ndichiramba kuchengeta zvitunha zvinoreva kuti business rangu rinobva rabroka. Hanzi nerimwe zuva vakabva vachizotorwa, it was around 2 am, neumwe wavo ndokubva vachizoenda kumochwari. Vasvikako kumochwari hanzi pakatorwa chitunha. Chitunha ichi hanzi chakatorwa chikagadzikwa patable. Chitunha ichi chakati chagadzikwa patable, hanzi chakatanga kubviswa steak yose pachiri, steak ichiiswa mune rimwe zidishi. Hanzi pakabva pachizounzwa imwe yainge yakanzi pink chemical. Pink chemical iyi mushure meawa rimwe chete, hanzi steak iyoyo yakachinja kuita yered, uye nyama yacho yainge yava kutoita kunge nyama yemombe. Vakanzi vaifanira kuti vange vachiisanganisa nebhifu chaiyo kuita masausage kana kuti mamince, T-bone steaks. Saka vakabva vachizotanga kuita saizvozvo, sezvo vainge vari floor manager vainge vasingadi kuti vange vachirasikirwa nebasa. Vakabva vachizopiwa motikari. Vapiwa motikari mukomanashi vakapiwa zvekare necompany house, ende inini ndakatokura ndichitogara pamba pavo bamukuru. Vakati mari iyo yavakashandisa vachindibhadharira
kuzoenda kwandakaita kuyunivhesiti dzainge dziri mari idzodzo idzo dzavainge vachiwana nekuda kwekuti vainge vava kutombopota vachitomboendako kumochwari vachinonotora nyama pazvitunha, uye zvekare vainge vava kutosaplaya masupermarkets mahombe muHarare. Vanhu havatozvizivi kuti ndo zvainge zvichiitika. Saka hanzi nyama iyoyo vaibva vaiinjecta nemamwe anonzi mapreservatives zvekuti haimbonhuwi kana kuzokasika yaora. Chakandityisa mukomanashi ndechekuti zvose izvi vachizviita ivo banguru vanoti vaitombopota vachitombouya nenyama dzacho mumba. Mukoma, ndo nyaya yandakaudzwa nabanguru vangu, vakazosvika pakufa. Vakatondiudza kuti dzimwe nyama dzandaiuya nadzo mwanangu dzainge dziri nyama dzatinenge takasanganisa, ende mukukura kwedu pamba paidyiwa mincemeat semincemeat mukoma, kana muraini matainge tichigara pamba paitozivikanwa kuti pamba pedu painge pachitengeswa iyo sausage mincemeat. Nekuda kwekuoma kwainge kwakaita upenyu, vanhu vazhinji vaitouya pamba pedu ipapo pamba babanguru vachizotenga masausage nemincemeat necheap price. Ivo vaiita sekunge zvinhu izvozvo vaizviba kubasa because vainge vari manager, but ainge atori madhiri avo avaitoita ivo nemurungu vachiita madhiri iwawo ekuti zvinge zvichizoita sekunge vanenge vaba nyama. Saka kana vaiitengesa kumaraini ikoko kwatainge tichigara, vaita sekunge vari kuitengesa necheap price, but mukomanashi mari yacho vakati vainge vachizotosheya nemurungu wavo. Ndiyo nyaya yakaitika iyoyo. Takazoenda kuChipinge vachida kunochenurwa, but nganga yacho yekuChipinge yakati kunyangwe kuchenura iwewe murume, but dzinza rako rose wanga uchifanira kuti dai wauya naro ndinge ndichikuchenurai mose muri pamwe chete panguva imwe chete, nekuti mweya yevafi vane nyama dzakabviswa pavari, hanzi vanhu ivavo vachazoti votanga kunetsa. Mudzinza rekwedu mukomanashi mutori nedambudziko ririmo redrug addiction, ende ndiri kufungidzira kuti drug addiction iyi inokwanisa kunge iine maspirits mukati because hazvisi normal. Right now we are struggling with one of my sister, munhu akaenda kuchikoro. She was a medical doctor. She is in Canada with her husband, 3 kids. Life is okay. And akangotanga kungoita zvemadrugs out of nowhere. Ndikangoti a lot of the kids in the family vari kuita zvemadrugs, kuita sekunge vane chiwhatsapp group chavo chavakagadzira. Saka ndiri kuona sekunge maybe zvine chirevo kuti vana vose vange vachingoperera mumadrugs. Maybe as a family tiri kufanira kuti tinge tichifamba tiri pamwe chete. Maybe mumusha matova nemweya wengozi, sezvakataurwa nen'anga yekuChipinge kuti wauya zvako nemwana wako uyu ari ega, but wanga uchifanira kuti dai wauya nedzinza rose ndakuudzai zvamuri kufanira kuti munge muchizoita muri pamwe chete. Asi banguru vakati vainge vasingakwanisi kuti vange vachizozviita izvozvo, but vakazozvitaura izvi patainge tava kudhiraivha tiri mumotikari apo patainge tichibvako kuChipinge. Ndiyo nyaya yangu mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kana isu pamba takangokura tichidyawo mincemeat, zvino mincemeat dzacho hanzi dzainge dzichisanganiswa nezvitunha zvakaoma, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.
hey yamahwani. Just imagine kuti vanhu vangani avo vakadya nyama dzezvituna. Kana muchifungidzirawo kuti maybe munokwanisa kunge makadya nyama dzezvituna, you can also come to my inbox and share with us your own side of the story. Kana kuri kunziwo makamboitawo izvozvo zvekuti maisanganisa nyama nenyama dzezvituna, mouyawo motiudza kuti mainge muchizviitirei. Hanzi vane ma-injections avaizobaya, hanzi ma-preservatives, zvekuti hainhuwi. Nyama yacho iyoyo inongoita sekunge nyama iri normal, hanzi but vakasanganisa nenyama dzezvituna. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndiri kutozvidemba kuti chandakabvera kuSouth Africa chimbori chii. Ndafunga hangu kuti ndige ndichidzokera kuJoni, but mukadzi wangu anoramba nekuti haazivi kuti sei ndisiri kuda kuramba ndakagara munomu munyika. Ndomuudza sei mukadzi wangu. Ngoma nashi, inini zita rangu muchanditi Edward, uye zvekare ndiri makore 36 years ekuberekwa. Ndakadzidzirawo zveelectrical engineering kuUniversity of Zimbabwe, ndikaspecializa musolar renewable energy. Asi zvidzidzo zvimwe ndakazozviita padainge ndava kuSouth Africa because I already had a good job and ndakakwanisa kuenderera mberi nezvidzidzo zvangu. Ndakabva ndachizowana basa pane imwe kambani hombe. Kambani iyi mukoma muridzi wayo imbinga, uye zvekare anoshandira hurumende munomu muHarare. Ende basa randainge ndawana rainge riri rekuinstalla ma-high voltage solar systems mudzimba dzinodhura vanhu vane mari, not our ma-cheap solars amunoziva. Chinhu chakatanga kundishaisa hope mukomanashi ndechekuti taiti kana tikabata contract, bosi vangu vainditisa dzimwe mhiko. Ndaimukira makuseni kumba kwavo. Izvi zvandiri kutaura vamwe vashandi havazvizive because pabasa ndini ndatova mukuru pabasa. Saka ndaitanga ndamukira kumba kwavo ndichangoti kuBorodale by 5:30 vanenge vachida kuti ndige ndichizovapo pamba pavo. Miko dzose idzo dzinoitwa mukomanashi, miko idzi vanodziita ivo vakashama. It is not an easy thing mukoma kuti unge uchiona murungu wako akashama, ari musho, asina kana chaanenge akambopfeka. Saka vanenge vaine mvura idzo dzavanenge vainadzo. Mvura idzi handizivi kuti munenge muinei muhari, but zvavanongoita ndezvekuti kana ndasvika vakandinzwa kuti ndasvika, vanobva vabuda mumba. Pavanobuda mumba vanenge vasina kupfeka kana anything. Dzimwe nguva vanokwanisa kungobuda zvavo vakamonera mucheka, semicheka iya yevanhu vanoita zvemashave. Then vanobva vachizouya apo pandinenge ndiri. Vanoti kana vauya vanotanga kumwaya mishonga yavo, vachiimwaya pamabhatiri neequipment iyo yatinenge tichifanira kuti tinge tichizoshandisa musi iwoyo. Pazvakatanga kuitika zvinhu izvi mukoma, tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunoinstalla system yakakura kumba kweimwe mbinga muGlenlone. Saka pandakamukirako kumba kwabosi vangu, handina chandainge ndichitomboziva kuti ndo zvavainge vachida kuti vange vachizoita izvi. Inini ndakavatarisa, ndakambofungidzira kuti maybe ndini ndainge ndatadza kuona pandakavaona vachibuda mumba vakabata hari, vainge vari musho. Vakange vaine kadhori, but kadhori ikako havachakaburitsi, kainge kaine zvimarasta. Kachidhori ikako kuda ndiko kachikwambo kavo. Asi vakazondiudza ava masikati vakati, zvisakunetsa Edward, nekuti zvose zvawaona ndichiita ndo zvinoita kuti business ringe richienda kumberi. Tarirawo nekuti ndiri kukubhadhara pay yakanaka yawainge usingambokwanise kuwana apo pawainge uri kuSouth Africa. Saka ndinotya mukomanashi kuti ndinge ndichiudza mudzimai wangu, because mudzimai wangu iyewo
kusaidi kwake ndingatoti ari kutofara nekushanda kwandiri kuita pabasa apa, because amai nini munin'ina wemudzimai wangu vari kufanira kuti vange vachizoroorwa nemunin'ina wemurungu uyu wandiri kushandira. Saka handizivi kuti ndoitaura sei nyaya iyi. Kumashure uku kakamboti netsei, because naamai nini takambobatwa takagarisana pamakumbo, tainge tisati tava nezvatainge taita. Saka ndinotya kuti kana ndikataura ndikaudza mukadzi wangu, kana akazoti wava kunzwa godo kasi uchiri kumuda munin'ina wangu, because mukadzi wangu mukomanashi, chikoro chishoma kukuudzai chokwadi, handisi kumushora, but unoti kana ukamuudza zvaunenge uchimuudza iye anononoka kubata zvaunenge uchida kuedza kuti unge uchimuudza. Ndokusaka ndati chikoro chakaita kunge chishoma paari mudzimai wangu. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndikudawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira nemazano. Ndozvifambisawo sei kuti mudzimai wangu ndingamuudzawo sei kuti ini ndafunga kuti tinge tichidzokera zvedu kuSouth Africa. Apa problem kuSouth Africa kwacho kune nyaya dziriko mukomanashi. You see, ndainge ndiri munhu ainge asina kudzikama futi pandainge ndiri kuSouth Africa, saka zvinhu zvacho zvakandiomera. Mudzimai anokwanisa kusazvinzwisisa, anenge ava kuti wava kuda kudzokera kumadzosa ako, in which that is not the case. Ndomusiya here mudzimai kana kuri kunzi akasataura zvine musoro, ndongozviendera zvangu kuJoni, ndomusiya iye ari muno muZimbabwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa anzi masola anzi bosi vavo ivo vanoita zveurombwa, asi kurombera business kuti rirambe richienderera kumberi. Kana wanga uri iwewe unoramba uchivashandira here kana kuti kwete? Pakaipa hapana kumira mushe. Hapanzi pane mamwe mascandals awo aripo, mascandals awo anokonzeresa kuti mudzimai wavo asazozvinzwisisa kuti zvose zviri kuitika ichokwadi. Hanzi mudzimai anokwanisa kungofungidzira kuti maybe I am just lying because ndafunga kuti ndige ndichidzokera kuSouth Africa. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vanenge vaine masecrets avo nemaconfessions, please make sure kuti you just reach out to us on Facebook at Brother Nashi, then ndobva ndachizo posta maconfessions enyu panapa pachannel pedu. I'll be back with another episode. Apologies nekungoposta ma1 episodes over the weekend. I'll try to post as many as possible. Pane vamwe vadiwa vateereri vakati kana akaita 4 tinokwanisa kuzoparticipate mucomment section anenge asina kuwandisa. Ndichaisa mamwe acho kuZim Confessions Backup. Pane vamwe vanga vakati kuZim Confessions Backup tiriko but hamusi kuposta. Ndiri kuti ndikaposta ma-episode mamwe acho hamusi kumaona. Handizivi kuti hamusi kuona here ma-notification. Pane ndakamboposta ikoko, saka ma-views acho anga akanyanyisa kuti dzikei vana haidi vasinganyatsokuwana help yakakwana mucomment section. Saka I will try to post today and just make sure kuti you just check channel yedu iya yeZim Confessions Backup. Toonawo tichibatsirawo vana haidi mucomment section kuti ndirambe ndichingoposta ikoko, nekuti ndinenge ndichiziva kuti kana ndikaposta nyaya dzevanhu vana haidi vanokasika vawana rubatsiro mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.